Yare renyu rakuzaro roitwa manaka ane ainesi mhuri yenyu. Regai tauri tichiti inyaya yokuti mari yaitaurwa nevavo yasiyana nemari ibate. Last time papa chizi kuti mani ndio yakanganyo last time iyo ndio yakuti amusuira naye. Okay. Akatangata kuti mushana kuite kuti vayasenzisa kuti 380 euro yakamira sei vanzwisisa pamusoro yemakurukota vakati kuti amai vanhu vaishanda pashungu wasirwa pashungu nevanoti vanonzi ndobva vasita takeover yavainge vari mushandi vasina chavainacho ndobva vanikumbira ndobva vataise kuri handrachi handikwanisi kunyatsokupai mari yenyu yakaita sei usi pamwedzi ndaivati 150 pamwedzi vakakwira hanzi pandei ndawana ndichita sei nendichikupai une midzi yacho makuru yaita sei avandaza kuti inasikana imimi ndochengeta zvipfuyo kana vakwanisa zvamunowana kana mbudzi kana hwai ndoita sei zvinga vachiti kumutsvaka kudharo wenu kana kwana hwai munokwanisa kuita sei munokwanisa kundipa unokwanisa kundipa vatakurirana vaiva ava ndivamboenda vaenda pakutanga ndivyoenda kudharo wenu vandati ai ndoda muzera wembudzi diki kana hwaidiki kubva wandigirira hwaidiki vataura mapuraizi avakaita sei vakataura ma$60 dzimwe dzikaenderana nema$60 vandangosvikashirawo sevanhu vandaita sei vandashandidzana navo ndivauyanandzo vadziringa 3 vataita 300 vataita 108 vari 2 nemunino wacho vandatambira mari yenu vanangoti hauraiti ngatokukavhirai pawaidzipi pawaidzodzi inde ndakasanganawo pai ndoindoita zvokutenga mombe ndandasanganawo pai mukulendeyo vaida kuya kupi vaida kuya kumba ndandavamisa ndataura timira ndioni vatakutaura ndivandati hauraiwo ndobva wazoya kumba ndobva wagaragara futi ndovadzokera futi kudharo wenu ndovanoya nemahwai avo dzenza kakura kudai ndovauya nehwai dzavo 3 ini ndobva ndichaja ma100 hanzi 300 kati hwai dzenyu maita sei madhura ndokunomutsvaga ndega kudo kunonotsvaga ndega kudharo wenu ava ndandachitsvaga ebhaya ndivasvaga bhaya pahwai dzidzi ndivazozotengesa nema60 pandiri vaida kunotengesa nema100 ndivazotengesa nema60 zataita 180 dziri 3 ndivakavha vari 2 ndivakavherana kavherana netumatwavaimbo ndivaingoya netumatuisi zvokuti munhu anoda kuedza kuita sei kusumuka ndichiedza kunzwisisa zvaada kuita sei zvaada kuita paipai pandazotanga kuvashusha ndati haona ichinhu vangupa zvaita sei pazvave pane mari yangu hamusokwanisa kuzondipa zondipa mari yangu maramba muchigara pasi kuri ndinderedzeri ngataiwa musati makwanisa kupedza mari dzangu imi zvandiri kudasikana kuti andovharira zvinhu zveimbai changu yandokiya pashopani pashopangu ndandazogara ndandazonzwa mai vai vaita sei vaita ndati amai vari kuenda vane mari dzangu ndiva ndazovaendera pavaita sei pavaishanda ati nhayasikana mukichini nenhau yechi nemari yangu asi kuti zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakandi zvaenda tauraiti ndoda zvechi zvemari yangu ndoandaenda ndandazonge ndakuvafonera amai vangu vasati pamwe pacho ndakafonera anzi ndakadhakwa ndozokuita sei ndozokufonera munhu handizamukwanisa kuita sei kuzofona ndandakuti ndikanikumbotsvagawo kwamambo kwandiita sei ndozova naachari ndandafonera naachari ndati ndini nehwangu yakaita sei yakadai ndakatanga ndaenda kwaachari ndakazoti aiwa dzokerai kupi dzokerai kwamambo iva ndakazodzoka kupi ndakazodzoka kunodai kwamambo chindoda mari yangu 308 amai ndinakukubvunzirawo katika setaita kuitanga pasangira kuti nhara dzinyaya muri kubvunzira nazvo here kana kuti kwete kuda hungu kana kuti kwete kudzavataura
Ndirendi ndichizokupoka napamuri kuita nenyaya. Ndakashanda pashopu pasekuzoro for 5 months. Zvakataura zvechokwadi ndezvekuti zveshuwa zvinhu zvasina kundimirira zvakanaka. Ndichibva vandibvumira kuti ndishande pashopu avo ndisina kubhadhara. Ndakabva ndazovapa mari sekuzoro. Vaifona vachindoda mari yavo. Pandakavapa mari, pavakafona vakati ndikuda mari yangu masikana. Sekuzoro zvavanoita kana vachida mari kana une chikwereti chavo. Ndoda kutsanangura. Vanofonera muridza nechikwereti. Saka vakafonera inini vakati endai munosiya mari yangu kunonzi kubhuru. Ndobva ndairamba ndanosiya 150 kubhuru ikoko. Yasekuzoro. Ndobva vaenda kuvanotora mari iyo. Ndobva tagara. Ndobva ndati sekuri izvozvo zvanhu zvanomirira zvakanaka. Zvikanzi ndinokwanisa here kukupa iwayo. Vakati wai ndinodzida asi handidi hombe ndinoda dzekupfuya. Ndobva tatumira wai handina hangu kuenda kumaudharo ndzakauya nebhasi. Patadzitora mugilendo patafona sekuru tauya newai muri kupi tikati mugilendo zvikanzi dzikai pamuri ipapo tikusvika ipapo mama. Vakasvika zveshombo vatora wai hatina kutaurana mari. Vakazouya the following day shop. Wai muri kudzita mari. Tikati sekuru wai isusu inini mazivira ndinoita wai dzinongodza $100. Vakati wai dzenyu idiki. Ndikati sekuru imi munogoti idiki sei? Imi makati munoda dzidiki. Kadai makati munoda hombe takangoya nehombe. Sekuru zoronga vati aipo dzakanyanya kuita diki wai dzenyu. Ndobva vati tisakadzikisai. Vatadzikisa vatadzisama $80 33. 80 33. Ndobva vabvuma sekuru zoronga. Vatagara vandatsvaga dzimwe wai semunhu aiziva ndine chikwereti. Handati sekuru ndakutsvaga dzimwe wai. Vavati alright apa ndauya nehombe manje. Ndauya nehombe sekuzoro takaenda nehwai dzenze mumba kwavo. Havana kuti vari kudzida vakangoti ndichakutsvagirai mabhaya. Ndobva vati ndikushaya mabhaya. Vatanga kufona uchipopota wai dzenyu dziri kuda kufudzwa. Saka munhu wandaishandira inini ndakangomufonerawo ndikati tinashe ndine hwai dzandinadzo. Zvikanzi dzakaita sendikadzikwa sekuzoro zvikanzi unozoya toenda kupi kumba kwavo. Ndobva ndasvika naye kumba kwavo. Vatasvika mbataona hwai tina chindobvadziona uri kudzita mari. Ndikati 100 akati ai chindidzikisira obva ndamuita 260 iyo. Ndikati inini usachandipi mari iyoyo ipe ani ipe sekuzoro. Ndobva ndatobvisa. Saka pandakabva vakazotanga kufona tinashoka asati andipa mari. Ndobva ndazomufonera akati ndikuenda ndikunovava. Ndobva vapiwa mari iyoyo. Ndobva tagara futi sekuzoro mbva tanga mufonera. Pashopu yapababa makagara mwedzi mingani? Ndakagara 5 months. Tongoti 4.5 months. Pamwedzi umwe chete muchibhadhara mari makanga mawirirana 150. Inotimutsira mari pamwedzi mingani? Pamwedzi 5. Makavapa mari ya Cash ndakapa $300. Nehwai dzekutanga dzatakaita 80 times 3 nedzatakazoita 8. iyo 8 by 3 chingoitai kumari 240. Nedzimwe dzacho dzaraita 260. ndizvo zveba saka muchidimbu muri kuti makapava 800 ndo mari yatakavapa sekuzoro. muchiri ipapo zvakare apa asi mataura imi mukati ndine balansi yandiri kubvuma kuti ndakavapa iri kubva papi balansi yasara right. Mawai idzi dziri 6 ka dzangu inini personally dzadziri 4. 2 dzanga dziri dzemunin'ina wangu
munhu unoenda kubhadharira chikwereti chestori here aibhadhara chikwereti cherendi anogarawo pamba pawa baba imimi makati matadza kuwirirana handiti pamari muchiti muchine chikwereti chavo makatadza kuwirirana nemhosva yekuti zvo muchine chikwereti chevava mafigures ndo makatadza kuwirirana pa5 months maifanira kubhadhara 750 imimi makabhadhara 800 mirai amai mirai yamakuda kuvabhadhara vandeipi handauda kutoda kukupai chenjera ndozvandiri kuti pawai dzese dzanditangoweka wai dzese dziri 6 handitaweka mari yewai dzese dziri 6 pawai dzese dziri 6 dzangu inini dzadziri 4 2 ndedzemunin'ina wangu ari kugarawo papa pake aibhadhara futi chikwereti cheimba nehwai mbiri munin'ina akutirwa darei sekurwisa mari waidzakuvadzisirei ndangodzisa nokuti ndakava pahwai 6 nedzisiri dzei ndakangodzichaja kahwai avakwirira imimi dare kuti mune mari yavo munin'ina wenyu akwirirwa darei saka imi dai mataura zvehwai 4 hatiti vhanu yehwai 4 imari hati dziri 6 madini mari dzine mabhechi maviri akasiyana saka bhechi iri pa6 ndoine vhanu ichi yekuita mari pane ine 240 pane ine 260 dze240 idzi dzadziri dzitano ndopane 6 dzese hwai dzadziri 6 pa240 pane hwai nhatu dzakanzi 80 pa260 ndiwo dzakauya dziri hombe dzainzi ma100 dzakazorijiswa ndopakabhadharwa 260 dzadziri ngani dzadziri 3 dzadziri 3 saka kureva kuti 3 idzi ne3 idzi saka dzomunin'ina wenyu dzadziri papa pamusoro edare isusu maitiro ataizviita ndoda kungobvunza mirai ndoda kungobvunza kumubvunza mai muno chikwereti chemari kuna baba ine ndiuziva che130 basi yauya sei 130 ndakaweka kuti $300 yandakavapa keshi plus ye4y dzikuita mari dzichiita 80 maauda kukanganisa dai mambotaura kuti kune hwai nekipini 3 dzaiita ma8 dzaita 240 ndobva mataura nezvimwe hwai veshe chipiri dzaita mari vakatora 800 vati vakazorijisa bhechi yekutanga dzanga dziri dzenyu dzese here wai dzitakangodzitora tese takabatana saka dzangu inini 4 paipahwaidzo dzine mapuraisi api because apa pane mapuraisi maviri ehwai dzakauya panzvimbo dzakasiyana kuti musakonfuzike zvamungana mataura musataure hwai dzemunin'ina wenyu imimi taurai dzenyu dzemunin'ina wenyu siyana nadzidzi taurai dzenyu chete ndakabva pa2 ndakabva padzakati ndakabadini pekutanga pacho pandakavapa hwai ndakavapa 2 dzangu pechi2 pacho dzaita mari dzaita $80 ini 1 pakazoya bhechi yechipiri dzenyu dzanga dziri ngani dzangu dzadziri 2 apa dzakatamani idzo 2 dzakuita mari $86 times 2 172 panobva pabuda 632 pamwedzi renyu imimi iri 5 maifanira kubvisa mari 700 minus 750 pari kubuda 118 difference iri mutora zva 130 ziri kusiyana sei
Kunyanya kuti mawekera ndakaita inini ndaiweka ndwaidzese dziripo. Nokuti takangodziendesa chinoitika ndechekudaiso tinokutaurirai kuti dare riri komuso wakati atiti munouya makagadzirira zvinhu zvenyu muno mumetsi dzinobuda futi hatimudzidze dzogowekwa wai dzenyu vhalue yacho iri kubudisa mari but imimi dai makauya makarova paperwork yenyu zvakakwana zvakanaka kuti nini am claiming vakakwira dare vari kuti am claiming $380 atiti ndo mari yavari kuda kwauri iwo uri kuti kwete pane $130 yandiri kuziva zvino isusu taakuchiweka nevhalue yehwai dzako nematauriro ako auri kuita hatiri kuona yamunobuda 180 ndizvo iwo uri kuclaima 130 that difference inoreva zvakakura waweka sei zvinhu zvako ationa saka isinenge taakufunga kuti zvichidaiwoka zvauri kumbodai wozodai uri kunyepera dare hatitokuona ndozotinenge taakufunga saka isi tiri kuti pa380 baba todzokera kwamunhu 380 yenyu yamuri kuclaima kuno uyu right dzakabhadharwa sei total figure yese yekugara kwakaita muri kuwirirana here kuti 750 good saka imimi kwakubhadharwa kwamakaita kwakataka kuya mari hapana mari yamboisa ayoisa ma40 pambacho ayoisa ma40 musati hapana mari yakawira kwakayasendi imari taurirai dare mari yakawira ayoisa pambacho ayoisa vayoisa ma40 vakabatana sekuru zvinhu zvakaita sei zvakaoma ndakatambira mari chaiyo yakauya iuyu yamuri kuziya keshi chaiyoga topo hachitombosvika 150 yakayoisa Baba, how did you claim kuti uyane 380 maiona ku 380 ndoweka mwedzi yangu nezvavo kaita zvatakataurana pamaprice echi ewai maprice akutaura ewai aiwa inzi wai imimi ndimoda kutonzwa imimi ndimoda kutonzwa nokuti ndimune zvinhu zvine ubvanzi nokuti kana chinge maipuwa $40 muchiramba kuti haisi mari imi makaitambira zvireva kuti muda kumujengesa dare risari 20 wema imimi pavakakupai mari ava munofanira kuve mune pamainyora hatiti kana vakupai sendi zvokuti vanya vakabatanidzana izvo ndimi munenge mataura nezvazvo asi imimi ava pavakauya as a separate entity vachitsvaga chi nzvimbo hatiti uyo munino wavo akauyawo as a separate entity saka mumwe nomumwe munodhira naye maringe nezvamakaita sei zvamakawirirana ava mari yavaipota vachiuya kwamuri imi maifanira kuve muchinyora pasi andipa 1 cent nhasi andipa 2 cents nhasi ngatichimbofambei neroto ratafamba nevava pamwe chete tione kuti pa750 yenyu imimi yavakakutambidzai ava inobve mari pakutanga vakupai chii vakaine 40 ndobva vazodii pamwe pacho vauya newai pawai papo venga vari 2 vachiita zvokudambura nechi neminina wacho vachiti pawai vakatanga kuya ne3 vari pamari yetodivhaida baichi hazizvo pawai ii ndakadzoweka dzekutanga ndakadzoweka ne$60 ndakatongwira nevanhu vafe nema$60 dziri ngari dziri 360 times 3 vatibvatatifatsanura vari kuti panhatu dzatanga kuuya dzedzi imwe yacho yakaisiya vaitova vese vari aiwa vakateererai ndo zvava vatitaura dare vati pane negiri bheshi rekutanga mbiri ndo dzanga dziri dzangu pabheshi rechipiri mbiri ndo dzanga dziri dzangu saka da kutiweke neimimi nematorera vakada sei amakaita toti 66 ndio vanodazizvi bheshi rechipiri makabvumirana mari vakatengesa ndakazopiwa ya mari ndakazopiwa ya 160 kuti vatengesa nemazvikanatinge makapuwa mari dzakazotengeswa nechiyasizve ndakapiwa 180 natinacho takanipa 180 plus 40 zvinotipa 340 from 750 zvinotipa 410
kwemiri 380 mukiona 300 pamwedzi vakazongobva vaita zvokutiza taweka yese hari afiyeka 4 after kadzweka dziri pa 5 difference yazi yase ukuthi kana tinge kuri munhu nechikweretika hamufani kutoya kuti musingazive zvamukuplay ndo zvakakuratidza munodai nokuti imimi mungadai makanyosa claim yenyu muda fuwari muchete kubva kune vanhu toziva kuti manhamba ari kupikisana chete zvino imimi yamakaklema yacho neyamataura dare nei zviri kusiyana futi saka dare rokuti zvakutaura ichokwadi chokwadi because handikavakeka kuti ndomunzwisisa mwaairinoti haisi chokwadi asi ndamutora iye mwana ndotambira zvaari kuita sei kuti chakana zvakakomera upenyu ndinoti kuti upenyu hwako hauna chinokwanisa kuita sei kukubatsira nekuti oraiti apa ndokutaura vandikuita tingawestere dare aziva 110 handiti ndingamutipo 110 yangu ndiite sei 130 ndazendakutaura inzi wai handisoda kuwestera dare chii endo makatota saininika basa ndakatomirira vanipe 130 yakaziva uya tiri kuda teikuda isi uya ane chikwereti chei hazimo zvinofanira kubhadhara samunacho pamunhu zvino hatidi kuti tisvike panyaya yekuti mumuramwiri nenyaya yekuti iye ari kuramba hatidi izvo muri vanhu mangwana munotarisana iwo musikana padare pashopu pawakauchinoenda pababa ivo vari kuratidza kuti vaikupa kuti unoenda apa kuti ubatsiridzikane hatidi semataurira vai ndizvoita vaenda kuti ubatsiridzikane saka nhau iripo ndeyekuti zvinhu zvenyu zvese zvaazvisina kunyorerana pasi hatiti saka baba ava vari kuverenga zvinhu zvavo zvavari kuziva kuti mari yangu yaunayo 380 ndizvo nemusoro wavo iwe ndo yawarapa uri kubvuma 130 saka iye zvine zvikuona baba vari kuti yauri kubvuma iyoyo ndoyo chibhadhara unozviona sei inini handirani ndofunga sekuti zoro pane pavakangana pane mari yandakapa munhu wechimota 150 sekuru mukati munoitora pagwesha mukomana wacho chero ndikamushedza panototestify ndakamupa 150 mukati unoitora pagwesha mukomana yakatozodzoka achinipopotera kuti sekuru wako varamba kundipa $1 rekubhadhara chi mari yandaenda nayo ndikamupa inini ndobva vazondituma futi vakanditi endesa mari kubhuru ndikaenda nemari inini ndega ndikasvika ndikanosiyira mukomana wekubhuru mari 150 futi ya 300 ndobva vafona wasiya mari here ndikati sekuru ndasiya ndofunga last time patakauya munomu nemudzimai wavo tabuda ndakavamhoresa panza pagogo mundisei ndobva vandisvika muzvikuru zvakafamba sei ndobva ndavatsanangura zvikanzi asi nyaya mari yauri kutaura yesei sekuru vako vaiuya vachindiudza ndezvechokwadi ndofunga vakakanganwa kuti wakandipa chi mari ndikati sekuru dai vachinyora pasi zvinhu zvavo ndakatodaro mugogo vakatoti mari dzese dzauri kutaura idzodzo vakauya vachindiudza saka ndisuzvati pavasiri kuziva sekuru ndepari sekuru zvoro pa 150 hazviiti kuti munhu akuti $40 hazviiti uye ainetseka uye ainetseka iri kutaurwa yekunzi kubhuru aminoti kubhuru remumberi mari inoita 150 yakasiyiwo hereko haana musiya mari dzesetse ndosaka ndati mambo handimungunzwa mambo toda kutaura zvinoita sei hatitoda kuisa nguva ini ndiri muridzi wechinhu handiti iye ngaanotibachizvese zvakutaura kaizvi vaipanana mari handiti haana munhu pamari yayo haana mubvira akukwanisa 150 aitongochima pesi pari ndosaka ndati ndabata mari yari kuita sei yari kuziva bhosi ndoda kuita sei ndosati kuti ngatisawese nguva nditi inzwa ayo ini panokanoda kutomhanya ndabata 130 yakuziva ndabata yakuziva pa 130 yavari kuziva toda kuti vanga vakubhadharei vane vanhu vavataurawo kubhuru nokugwara vane mari dzavakapiwa dzenyimimi
Zumupa kuti isvike padhigiri pa100. Saka imwe yacho inoti iuye kwamuri inini. Ava ngavatiudzireni vanhu vakutoa pamaranga. Hayi vanhu vangondipa yarukuziva. Bozo makona mambo izwai. Makona ta izwai. Makona ndataura ndabvira kure njaura nemunhu wakawe. And wisiro ngo lezi mambo. Zvazvinoita ndezvokurai. Nhau zvadzinoita dzakapindwa. Nhau ndedzekuti isusu takazoona kuti ma150 makapuwa munowanika kune mhosva. Handina mbapiwa. Chandingamunyeperero. Zvatikureva ndezvekuti iwewe kana uchikwanisa kuuya neevidence yekuti ma150 yakapuwa vanhu ndiwe unozvikwanisa. Toda vanhu vacho vakapiwa mari vauye munhu. Asi iye zvinezvi 130 kuzikanwa unaye here upe baba. Saka ationa zvazvinei zvaona kuti wakuti wadani watadza kutsvaga mari yaukuzai yacho kuti mari yakuzai ndingamiro zvangu munhuandinotasongoza sori mambo mari uri kuapa nini mari yavo yaupizira right zvatikuda tirikupa isusu 30 days zacho uye nemari yacho pana wobva waya nemunhu wokubhuru nemunhu wopa lift yewa mari iyeyo makapa hatini mataura kuti amai vavo vadzimai vavo vari kutoziva kuti mari yebhuru yakasvika makaite utumidzira wapakanopa wacho wamunoya naye kana ari kundoya naye wozakuona nemabhawa anogona akatochinjwa asi ndakaisisa mari tori nemawitness next date manango